Ah, toda kuti badza rinyatso kupinda pasi handiti? Aiwa, kutimba ndiko kumaiguru. Eh, makazosvika usiku zvekuma 11 arazobvunza vanga vari sei vana muchembere? Ah, vana muchembere takasiya vari right ava. Vanga vari right? Yeah. Ndakumutsai usiku zvenhasi. Ah, pakaipa. Baba munini ndakumutsai kuma 5 zve saka ngaumazhara. Ii nzara tatoenza maiguru. Makuinzwa regai mugoitigwa kapeti wese sadza richazobikwa kuma 12 1 handiti mungoitigwa kakapu ketii kasina chinhu pekuti mupise mudumbu muwane simba rokunyatsotimba handiti nyatsotimba badza ripinde pasi bamunini handiti ka. Ah, timba ndikutimba kule. Oh, saka kwaibva iri kumusha? Ah, kumusha kuri right. Ah, ndakaona tupagwe kwamutwa mauya natwo tusina kana tsanga. Tusina kana shanga babiri vauya kona twopire ndaratidza mai vekuchechi kwedu akakuvara nokuseka nhasi. Ah, takangoti sevanhu vedhorobha soka. Eh. Takangonzirai chakakura. Eh, saka zvatodaita bamnini handisi chimbomirai imi ndikokuratidzai mukatimba handimbona pamatangira apa vati mutimbe kose uku boora iri moriunganidza handisi moriunganidza moriunganidza monyatsokutimba dakuti tipaise paprika panapa ne ne uyu topaisa paprika necabbage chando chisati chauya dai kuti tiite cabbage rinopisa ndakatofara zuro pandakahwa kuti bamnini vari murodhi ndikati ah ndaichiyayo ndoitei nechimunda ite chichi Alright. ngati bamnini vatowana basa mvura ndichakuratidzai kwatochera mvura kuzasuko handiti mabhaketsi akazara e moti muka mbozi manheru muda kuzoenda kunotsvaka masidzi ekabeji nepaprika topazadza panapa mowana pekutandara henyu muchivaraibva muri handiti Ah, ndizvo takamirira kuti kule. mukati chikuzokutsvagirai basa pamberi apa. Alright. Eh, toda kuita munda wedu plus pane umwe munda uri kuseri kwegomo wanda vachiti kuenda futi mondotimba zveikoko kana mapedza panapa handiti. Oh, zviri Eh, zvanasi. aiwa hakuna eh mozviita zvanhasi mukangopedza panapa kuma kuma 12 hakuna pana hakuna hatigari pasi bamunini. Okay. Upenyu hwacho hunoita kutoti titowana kudya anongozwa kuti kunoku kuHarare kana wakagara hakuna chaunodya. Ah, Ngozi saka zvose pakaipa. zvinotengwa handiti. Saka pakaipa. Eh, tichazoti movigirwa kapeti handiti ka. Ya, tifanonwa tii sadza richiita. Eh, sadza towanzobika kuma 1 1 mukangovigirwa kapi yekuti mupise mudumbu handiti bamunini. Alright. Eh, Alright. monyatsotimba badza ripinde pasi chaipo chaipo. Aiwa, ndizvozvo. Eh, aiwa hakuna Yaitomboita. Alright bamini. Ndakumutsai usiku zve ndangoti vanhu bamini vangoti ah chimai ichi zvokwadi kundimutsa kuma 4 ndakasvika kuma 11. Aiwa. Ih, Vakapressure kule. Aiwa ndozvatoita kuno hachivati kuita sokuti kwanzi tafa handiti. Yeah. Toti tiwane kudya. Timbai ni bamini muchazovikigwa apuye tii masikungu zvemtem. Kana mamboti timbe timbe. Arikati Alright bamini.